And Sakiji Manwe is ready with our hot topic for today. Yebo asingeneni go hot topic yethu namhlanje lalelani. Hi KVG, hi 326 Express. I am a lady aged 34. I got pregnant when I was 31 and tried to move in with the guy, but he was so abusive that I decided to leave him. It wasn't a hard decision to make since I had a good job at an NGO that was paying well. 2 years later, I met a guy at work and we started vibing. To tell the truth, he matches my energy and we fell in love. However, it's important to note that he is 4 years younger than me. He surprised me with an engagement and moved to paid lobola. He's from Harare, but he came with his whole family from Kumusha. I was moved by their dedication. Where they come from, the roads are so bad and kure, but they came anyway. After we got married traditionally, we are planning to have a white wedding, and our wedding is this December. My hot topic is that my mother-in-law said she doesn't want to see my child at our wedding. She is supposed to be the flower girl. Now I don't know what to do. I really want my baby girl to be a flower girl on my special day. To make things worse, we lied to our in-laws that I am 28 years old, and now it's eating me up. Come on. What should I do? Help me, Vedari. How do I go about this? Here is hot topic yethu yanamhlanje. What is that? It doesn't sound like a marriage to me. It sounds like a hot mess. But yeah, let's hear from Dari. 0772162651. Okay. Regarding for Nari, Story Fam, hello. Hello. Hi. Oh, that nasty feedback. Kindly reduce the volume of your radio, my love. Okay. Oh, no, you did not. Yeah. It will kill our ears. Trust me. We always encourage you to reduce the volume of your radio because that nasty feedback is nasty for real. Yeah, Star Fam, hello. Hello, hi. Hello, Masquera. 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 Yeah, nasi muno you want say. Yeah, I think kureva nema zvako kwagara kunozongoita ma complications pamberi apo. But I think pane zvimwe zvinhu zvokuti vanhu should stand their ground. Vamwene vangangodaro vasingadi zvavo, but ivo kana vachida and vasina kuviga mwana wavo ka, it's a good thing. Mwana ngaangoenderera mberi ocelebrateawo nemhuri yavo. Vanofanira kutongodzidza kumuaccepta because mwana iye aripo. Kana vakamuhandisa kuna vamwene iko zvino for the sake of the wedding ka, vane upenyu hwese hwavachada kurarama kumberi. Saka vanozozviita sei? Mwana iye vanotofanira kuita stand their ground. Mwana iye obudiswa pachena ende ototora part pawedding iyoyo kuti munhu wese azive kuti mwana iye aripo. Yeah. Thank you so much for that contribution. It's a very tricky one because what I'm sensing is I don't know if they're being selective in how they love her, right? Because pavakatonzonzi kurukurorwa mudzimai muri yese yakasimuka ichiuya kumaroro kunonzi musikana wevari kumuda. Yes. But vari kumuda but havasi kuda mwana. Tongoti haisi muri yese, tongoti ndi mama. Because she pointed out my mother-in-law communicate but I don't know how then you can have a wedding without the most important person. You can have a wedding without including your child. You can. Yeah. You can do that, but I think it becomes a problem when you want your child to be part of it and then making a decision, okay, fine, I understand with my in-laws, because it's not every wedding where vana they take part. Include steps
It's not mandatory. That's all I'm trying to say. I get that. Yeah. I get that. And for someone in this case, she can choose to overlook, but she doesn't want to because she also wants to be part of it. And then the mother-in-law is saying no. It would be nice for us to then know also what the husband is saying and how he feels about this. Yes. Yeah. Unfortunately, asina kunzwa side iroro, but kana mama vamira vachiti zvoni mwana hatikuda kuti ange ari part of the wedding. Zvinhu zvakangoma. And also the fact that also in the marriage makapinda muine some secrecy that you have. And makore avabvisa akawandisa pa 34 vabvisa vachienda pa 28. 6 anzurora akawandisa vabvisa vakabvisa mashoma zvaizogadzirika kumberi saka rutonditatidza kuti but I'm telling you dai vakabvisa akawandisa 6 years. Star FM, hello. Hi, good afternoon. Good evening, my love. Well, I think would want to know what the husband says because he has to stand up for her because once you've decided to take a single mom, you have to take everything with you. So, if it becomes a problem like this, and so they really need to discuss this before they set anything on stone. Thank you. Thank you for that. Can you stay with me though? If you were in this situation and wasangana nedambudziko rekuti mother-in-law vari kuti havasi kuda mwana wako from your previous marriage, how would you handle it? Yes, I need to know what my guy would you consider her feelings? Yeah. Because if he's with his mom, then it means a union, you know. Because at the end of the day, if she was upfront to him about the whole situation, then it's something that before Tato Pinda in the marriage. Wasn't my red flags actually? That's true. That is so true. Over such things which you could have solved within the union. Yeah, I hear you there. Thank you so much for that contribution, Star FM. Hello. Guys, Madi. What is saying, King? Shirek. Serious. Inini mwe guru wangu nani wakatororwa waine mwana wao handiti like mwana wao mkomana obva auya kwavari zvati musikana wangu ndienda kurora but ane mwana wake dzera dzati andidi kuda nemwana wake basi but vakarorwa ine mwana usadaro ivo vakatorwa vachitopinda mumba vaine mwana zviroti mwana uyo ari kutora mwe atori nestep sibling. Guru wangu akatororwa ine andika waine mwana wakudhaya waitolibwa sora hawo this variety saka wakarorwa ine mwana wavo warorwa ine mwana wavo mwana wavo kazoitwa nekurume wauyo vakazvarura pamuru wangu handiti auyo angira akaurira kusikana ine mwana handiti zvikati handidi hana mwana anorora ane mwana uruona dziri racho manje saka varangangodaro vanhu ivavo handiti saka vanofanira kupuhwa maboundaries. I remember painternet kuzveka zveinterntional something handiti saka ichirivo taidhibheta nevanhu vekugana nevanhu vekunyika dzakasiyana siyana handika papabuda clip yekuindia so akapa mai wake boundary wangojamba kana chimbomira chimbodi izvezvi pamucheto takabika timbopedzisa twitter panapa niti ini nemuroora nemukati vanhu sakatora kuti une right nekumbopa vabereki vako boundary pazvimwe zvinhu zvaunoita zvonoziva kuti ndezvako iwewe bhozi ukaitira iwoka mangwana pamwene kwasimuwapa wasara iwewe nemunhu wako but wakaitira iwo handikuona saka unofanira kuzviitira iwe saka mubereki anofanira kuboundary kune zvimwe zvinhu hatiramboti watikansela ndii kuti chakati hachiite but when it comes nenyaya dzemarriage ka even ndikatoa munhu wangu kumaavenues handiti ngawandisiye ndikatora munhu kumaavenues oya ndikatendeuta kumaavenues ndikatiwemo wake imba ndatenga cement tiwa nezvitini akabvuma haisi problem uzi ndiri kuitira inini kuti ndifare
munenge mada kufadzwa ndizvo zvokumavenues ikoko but tikaenda kun'anga manje kana kumaprofita andika ndobva ndati tibatsireiwo pene zviri kuitika mudzimedu andika handina right yekuti ndizvitaure ndega ndozviita ndega bozi ndezvefamily ndinokonza kuti vana baba nanamai nanachi but zvemarriage ndongovaudza kuti ndawana munhu wangu ndiri kudai ndiri kuinvite vanofanira kurespecta izvozvo period and flower girl mwana sister vangu kanganisha wanga vakuzera nanambuya muramhali wobva vazonyanya kudzura aiwa vanyanya wozokatosvika paeji yekuroeka aiwa mirai angada kuenderera uno kunyomba munhu anyora nhare yedu yabva yadonha aiwa haasimbori kunanazira nanambuya mulambo aiwa